Zvakaoma veduwe, ndiri kuuyawo panapa nhasi ndine maupdates ava Jameson Timba. Nyaya iripo nhasi, mutongo wavo kuti zvazofamba sei, chii chaitika. Nyaya iripo iyo ndiyo yamuri kuona iyo iri kunzi Senator Jameson Timba and the remaining Avondale 78 members highly anticipated judgment has been postponed to Friday, November 15, 2024 at 11 a.m. This unfortunate delay means they are spent an additional 4 days in pre-trial detention, adding to the 147 days they've already endured, totaling 151 days. Ndo update iripo, ndo mashoko ari kubuda iko zvino abva neikoko kwavaenda kunotongwa judgment yavo. Ndo payamirira iko zvinezvi kuti vazoonekwa kuti inobudiswa musi wechishanu. So ndo update yava Jameson Timba nevamwe vavo kune vanenge vachida kunzwisisa kuti zvazofamba sei. Ndo nyaya yacho iripo iri kuitika. Ndangoti ndidarike nepano ndichikuzivisai kuitirawo kuti in case mugare muchiziva zvese zviri kuitika munyika. Kana uchinge wasvika pana peri first time yako, zvakakosha kugara wasubscribe kuitira kuti ugare uchinzwa nyaya dzese dzinonga dzichiitika. Kana muchangopedza kulike this video, ndinozviziva munazvo zvakawanda zvekundiudza. Ndiudzei mucomment section tikwanise kuonesana kuti nyaya dzakadai munodzionawo sei.